Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha. Zvichiteera nyaya yatakaburitsa mazuva mashomanana apfuura apo mudzimai akaenda pachirongwa chaTete Tilda achinotaura zvakaonekwa kuti manyepo pamwe chete nemudzimai wechikuru waaiti ndimaiguru wake vakasungwa mushure mekunge vadeedzwa kumastudios vachibva vatorwa nemapurisa. Nhasi uno tauya pano pamatare edzimhosva Harare Magistrate Court paRotten Row uko kwavauya kuti vakwanise kupinda mudare. Madzimai maviri aya vapinda mudare umo mavari kupomerwa mhosva yehuman trafficking nokuda kwekuti pane vana vasiri kunzwisisika kuti vaivatora kupi avo vavaiuya vachinyepa kuti ihama dzavo, vana vana mainini, vana vamaiguru, vamwe vacho vachitobatsirwa neimwe chechi kuti vakwanise kuenda kuchikoro. Asi pakabudawo nyaya dzakawanda wanda dzekuti vana ava vairohwa. Mamwe mavanga akanga atori nemwana iyeye isusu takatoaona takazvionera kuti mwana uyu ane mavanga nekuti vaitaura kuti kana vachinge vatadza vairohwa. Uyewo zvizhinji zviri kutaurika kuti vana ava vakanga vachiitiswa kunyangwe mumigwagwa mavainzi vainzi endai munotengesa vachiuya vachisvikopa zvavanenge vapiwa ingava mari kana zvinhu zvavapiwa pamigwagwa vachipa mudzimai uyu watisati taakunyatsoziva iko zvino izvi kuti zita rake anonzani nokuda kwekuti zvimwe zvaaishandisa pari kumbonzi Tapiwa pari kunzi Chantel. Tawana mukana wekuona madzimai aya vari mukati vasati vapinda mudare redzimhosva kutoona kuti kunyange nechiso chavo havasi kuda kuonekwa vanga vakatsikitsira pasi. Zvichitaura kudai vana avo vakanga vauyiwa navo vakatorwa vakaiswa kusocial welfare uko mapurisa vachiri kuferefeta kuti vana ava ndevanaani, vakabva kupi uye zvakafamba sei kuti vazove mumaoko emadzimai vaviri ava. Uyewo patori nerunyerekupe rwekuti pane umwe mwana ivo vaitaura chiti mwana uyu akafa asi vana ava vaigara nemudzimai uyu vakataura kuti takamukwidza bhazi zvinova zvinhu zvinoramba zvichivhundutsa kuti taakukatyamara kuti vana vangani vakapfuura mumaoko emudzimai uyu vaiitiswei, zvii zvimwe zvatisiri kuziva zvakaitwa pavana ava. Zita rangu ndinonzi Stella Muusha, musakanganwe kuita subscribe.